akatora hembe zemwana wake akapfekeza mwana womuzukuru wangu. Akatora mvura akagezesa. Iyo inyanga dziri kufamba andizori mwana wangu achaita sei. Muri kuzviziva vana ndokujeniswa satanism mwanangu. Anditi? Ndaona mwana akambaira yamuka ndichaita sei. Ungatori mwana wa munhu kubva na 10 o'clock kusvika na 6 o'clock 9 hours guys. Chengetai vana Mai Jonas vanotora. Ndofunga vazhinji munoziva kutikana pachinge paitika nyaya munharaunda tusu SZM News TV atinzwe nyaya pamafoni atinzwe nyaya mukatifonera moti kune nyaya kuno tobva tatongomhanya nenyaya iyoyo tinosvika panzvimbo tonzwisisa kubva kuvagari kubva kumhuri funga kuStone Ridge nezuro kune chitiko chakaitika chinosovisa chinoshamisa chinorwadza chemwana ane 7 months anonziye akashaika mumba kuti ko mwana afamba here zvafamba sei aenda kupi asakazowanikwa munharaunda imomo panowawo pamba panext door saka tati aiwa isusu kuti tinzwe nyaya idzi pamafoni azvite regai tisvike tinzwe kubva kuna amai kuti nyaya iyi yakanyatsofamba sei. Unaona kadi tinoziva kuti makasangana nechitiko chakaomarara zvakafamba sei kana muchiri kurangarira kuti muzosvika pakuti imiwe ndozvaitika kuno chitiko ichi? Alright. Ndangati ndichimuka makuseni but namuka zvokumateni kachigadzira rotoenda kubasa ubva ndaenda ndichera mvura saka tochera mvura kumatepu ndasiya mwana mupa pekutanga ubva ndaenda ndichera mvura nobva ndadzoka ndakuda kudzokera kekupedzisira ubva ndasiya mwana panzapo ubva ndanochera mvura pakudzoka ndadzoka mwana asisipo saka asisipo ndakamba ndatoti ndichiregera ndobasa ndichaenda basa kana mwana ndamuwana ubva ndatanga kutowacha murume wangu achisuka maplates ini ndichiwacha ndobva ndapedza kuwacha ndanobvunza next door wangu kuti waunombono mwana wangu here zvikanzi handina ndida kutombobvunza mbuya anogara panext pako ndobva ndasvika ndandaudza murume wangu kuti ndanzibvunza mbuya anogara panext pako. Makanga muri mezi nababa? Okay. Ndobva murume wangu aenda kunobvunza mbuya anogara panext pangu ndobva vati havana kumbomuona mwana. Saka takati garei vatatomboita zvatatichita dzakumatiriro tadzokera futi murume wangu ndiye akadzokera ipapo kunoti hamunomboona mwana wangu here achidzosera screwdriver yavo yatatatora ndobva vati handambomuona. Saka murume wangu akambva angoenda kupolisi ipamashedhi apo achinoripota kuti ndashaya mwana. Mapurisa mbva ati tinozoita action after 24 hours ndiyambonotsvaga mwana kumba. Tadzoka saka ndaenda pamba pemunin'ina wangu apo ndanatobva kuna vamweni vangu ndanovaudza kuti ndashaya mwana. Vana vamweni vangu vakuda kutotuma vanhu kuti vandirove ubva ndatongouya kuno. Ndauya kuno murume wangu anga atogara panze apa atoti mwana tamuwana ari panext ndandatoomba toti kamwana kavo kadiki ndokamuudza kuti mwana ari kunoko katelira amuka. Ndobva ndangosvika ndichivati ndipiwe mwana wangu ndovandapiwa mwana wangu asi vangatomugezesa vatopedza zvese vatomupfekedza hembe dzemwana mudiki. Nazo muchiti pamakaenda kunotaurira namama vanhu vamwene venyu ndopakanzi muroora rikatimbokurova makaenyu yainzi chii? Ndakangosvika ndichivaudza kuti ndashaya mwana pakutotanga kudedzera kuti anoda kurohwa vachida kutondirova nandauzombomira kutera zvimwe zvavaitaura nandatodzoka because nguva yanga yareba nditsvaga mwana ndakutochema nasingachakwanisi kupindura munhu. But ukama hwenyu hwakamira sei namama? Ndingati panguva yapfuura iyi hatisi kunyatsowirirana nekuda kwemuvakidzani wangu akatora mwana akangobva pano kunanga direction yamwene wangu uno ndodana nemurume wake saka kubva ipapo hatisi kuwirirana nanamama. But nemuvakidzani wenyu maigara zvakadii? Hatitowirirana kubva paakataura kuti ndodana nemurume wake hatisi kutowirirana. Zvanzi mabatwa here vakaziva sei? Havana kana any evidence but nyaya yekuti vane kamwana kemurume wavo kavaichengeta kavaigara naye saka mwana uyu vaisamupa chikafu vaisamuchengeta saka mumwe musiwo ndaiti ndikamuona akauya kwandiri achiti ndenzara ndaimupa chandinacho mumba kana akauya achiti chakati ndaimupa
Saka apa daily akazouya murume wangu aripo. Murume wangu mbamba chikafu. Aitoema kuseni. Murume wangu mbamba chikafu. Saka mino ndasikatozivi kuti avangagara chinesa nemurume wavo. Ava manje vakutoti murume wavo ari kutotenga chikafu chipinda mumba mangu ndosika ndiri kuchengeta mwana wemurume wavo. Saka ini havana kuzotaura neni kuti vandibvunza kuti chii chiri kuitika kuti uchengete mwana uyu, upe mwana uyu chikafu. Vakangonanga direct nana vamwene vangu. Ndobva ndatozofonerana navamwene vangu kuti ndozvikuitika. Madzoka mawana murume agara panze achitayo mwana tetasi chamuwana. Makazowana here nguva yekuenda kunotaura nemuvakidzani wenyu sezvo muchinetsana yenyu vati pamwana azowanika? Makazononzwisa here kuti ko mwana wamwana kupi sekutsvaga kunenge kwakuitwa nemunhu wese munharaunda kuti kanzwa kuti mwana uyu apa ashaika nharaunda yese inosimudza maoko kuti obatsira kutsvaga mwana? Makazombonotaura navo here kuti munzwa kuti ko mwana azomuwana sei imba mavo, azogezeswa nani, zvazofamba sei kubva kuma10 kwamataura kusvika na3? Inini zvo handatombokwanisa kuzviita because paindipa mwana daro aitondiseka achiti iwewe ndasingambofungire kuti uchatochemera mwana wako kutozvimba maziso kudai. Saka nani chadzokera kunoita chii? Vaiti mutambiro wenyu here kana kuti bozi toziva kuti pane pamwe pekuti tinogona kuvigirana zvinhu kuzoti shama ndandine chinhu chako ichi but pamwana manje ende ane 7 months achangobva kurumurwa anenge achida zvinhu zvakawanda pakudya pakuita sei, zvaifamba sei? Vakati kudii? Pavakandipa mwana ndozvaitongotaura kuti ina ndambofungira kuti uchachemera mwana wako. Ufucha hatitambe tese because nyaya idzi dzekutaura kuti ndoda nemurume wakataura mwana wangu ane 2 months. Izvi mwana wangu ane 7 months. Hatisi kutombotaura tese munguva yese. Saka vaida kuti vazopai mwana wenyu nguva iyi? Papa handichazivi. Ende ndikutofunga kuti pasina mwana akaya achindiudzwa ndaisapuwa mwana wangu. Mwana akataura ane makore mangani? Ane 1 year something. Iko zvino mwana awanika. Murume akazoti kudii pamwe chete nemhuri yese yanga yambokuti yakuda kukurovai kuti mashaisa mwana? Vatisiyana nazvo. Okay. But zvese zvitori right? Vakati zvese zvitoripo zvakadaro. Vana mama havana kubatirira here pachigumbu? Kubatirira kuti? Panhau iyi ndanzwa muchiti tanga tisiri kunyatsowirirana zvakanaka kumasvondo mashoma apfuura. Vazonzwa zvakare kuti mwana ashaika. Havana here pavakazomboti muroora nyadzotitsanangurira vakaigamuchira nyaya iyi zvakanaka here? Kuti because vazonzwa futi kuti angaina mai panext vaya vakambouya vachitaura nyaya iyi vakaigamuchira zvakanaka here nyaya iyi? Inini sekufunga kwangu inini vakatozvigamuchira zviri right. Because tikutobva mumapurisa vamwene vangu vatouya vachitange varotondipopotera kuti ndandanoripotera kumapurisa. Nezuro yeye? Nhasi tikutobva mumapurisa vanga vachitondipopotera kuti kwevangu vachiendera mumapurisa kuti ndashaya mwana. Pandamuzwa muchiti akaenda kunoripota murume wenyu? Akazoregera akakuita action. Haana kuzoita action because vana mama vanga vatisiyana nazvo. Saka ini ndazoenda ndega vana mama vacho vakuya futi vachinipopotera kuti kwewewe ukuvasungisirire chii. Saka munozodzokera here kumapurisa megawo kunoti aiwa mwana takamuwana zvinhu zvamira so? Hatina kuenda nekuti ivo vanga vatisiyana nazvo. Okay. Ko hama tozoti mukati mamugere muno muStonebridge mune vakuruwo wenzvimbo mati mumbogarawo navo pasi here muchivanzwisawo nyaya kana kuti vokupawo kuti aiwa kana zvadai zvinofamba zvakadai? Handizatati zvitoita izvozvo. Okay. Mama tosvitsa shoko? Ndozvatata kutoita izvozvo. Aiwa tinotenda. Saka iko zvinoregai ndimbonzwawo kubva kuna mama vanova muvakidzani wenyu tinasonzwisa kuti kwakangori kutamba kwenyu here kana kuti pane zvimwe zvinenge zvichiitika zvatisingazivi isusu. Maita basa mama mochengetedza mwana chegai kuenda kumvura kumatepiko muchisiya mwana ane 7 months anoshaika futi because mwana ane 7 months anenge asati akufamba akukambaira ndii kugara. Saka mochengetedza vana kuitira kuti tisazosangana zvakare nematambudziko akaita aya. Ndizi kana mune mashoko aminawo zvichidai kutenda nharaunda. Ndikuona nharaunda yakaungana pano kutera mailira kuti mumwe wedu angarwire neshoko here ari mumwe chete. Mashoko aminawo ekutenda nharaunda yenyu inobatirana nemi muchinge mawirwa nematambudziko munoda kuvati kudii? Ina hangu handida akawanda kutaura asi ndoda kungovatenda nekundimirira kwavari kundiita because dei papasina ivoka dei ndangonyarira ndakasiya nyaya yakadaro sekuito kwakayatikawo nemhuri yemurume wangu kuti ngatisiyane nazvo taigona kutosiyanawo nazvo asi noda kwenharaunda yanditi hazvisi right dai saka ndongovatenda
ita kuti nditewo zvimwe zvinhu zviri right zvange singazi. Aiwa tinotenda maita basi. Iko zvino vandagara nawo ndi mai Junior kana kuti mai Juju ndo zita ranozikanwa naro. Vanhu ndivo neighbor akazowanika ine mwana ndofunga manzo kutaura kwa mailira vatsanangura kuti tine ma differences edu tine kakunetsana kakakatana katanga tinako asi ndo vandakazoona havaine mwana vachitondiseka kuti kwewewe andatomboza kuti uchachema zvekuzvimba maziso uchichemera mwana wako. Mwana utotora nezvake ane 7 months dzekuberekwa. Regai ndinzwe kubva kuna mai Juju kuti zvakafamba sei, kutamba ere kana kuti pane zvimwewo zviri kumashure. Mama makadi super madio aiwa ndinani kuse kuno kutonji kuno kuri nani naika munjati ku right kuri nani nokuti zvatina zvakaitika ndozvikutozonditi kuri nani but kwakaoma zvakaoma zvakaitika zvacho naika aiwa ndizvo chaizvo ndofunga mama ndira kunzwa inini kudivi renyu ndinoda kuti zvozokuti kana pachinge paitika chinhu panotofana kuwana munhu ndava ndanzoti aiwa mama ndo vakazototi konda ndina kuzoti uchachema kusvika kubva kuzvimba maziso uchemera mwana wako. Ndofunga semunzonga ndaita kuti mwana uyu akatanga kutsvagwa kubva kuma 10 kusvika kuma 6 PM. Zvakafamba sei maziro enyu panyaya? Panyaya zvakaitika ndezvoti ndaitozviridzirawo radio nditori mumba mangu ndichitotamba hangu ndiri mumba mani ndiri mumba mangu. Pane vanonzi mai Usha vakagara apo ndo vakauya ndaitoridza radio ndichitozvitambira ndichitofara ndiri mumba mani ndiri mumba mangu. Ndo vakauya vakanditi mai Juju mukutotamba henyu radio mwana wemuroro wenyu akuita sei ari kuchema. Ndikati ari kuchema ari pai zvikanza musumbo mwana ari kuchema ari papi ari pazuva apo mwana anga ari apa mukona pane tuchibage kuti ndo paanga ari achichema kune zuva. Ndatorawo mwana matorero andakaita mwana ndikabva ndagara naye mumba ndagara naye mumba ndakazobuda time ndagara nemwana ndiri mumba ndabuda ndichida kuvaudza kuti ndine mwana musanetseke sevanhu vandinogara nawo ende ndichivaona ndinomuti muroora uye murume wacho ndichimuti hanzvadzi. Ndo zvandakabva ndaita saka ndichibuda panze ndichandaona murume akutosuka maplate mukadza kutowacha ende havana kana keya nemwana kana kuziva kuti mwana ari kupi handiti ndibva ndati inini kuti ndivaudze kuti mwana ndindinaye ndaida kutovaudza kuti mwana ndindinaye kubuda kwandakaita ndaida kuvaudza kuti mwana ndindinaye but pandakaona vari kutowacha ndo pandakati ndoda kutombovapfidzisa kuti vazive kuti mwana anochengetedzwa saka vari kuwacha izvezva kuti mwana ari kupi anani. Ndibva ndagara nemwana kuya kwavakaita kumba kwangu vachibvunza pawakazobvunza mwana vaiuya zotsvaga screwdriver. Bvauya bvati tete ndikumbira uchi screwdriver ndibva ndatora screwdriver ndandakatobata mwana saka pakatomwana lila ndandikatomubata pawakazobvunza mwana ndopandakavhara keteni ndikati saurota mwana haana umbomona ndikamubata ndibva ndandoda kutokupfidzisai ndibva ndatora mwana ndibva ndavhara keteni ndibva ndatambidzira kuti screwdriver ndibva vaenda saka mwana akabva arara. Ndauda kuvapa mwana ndakabva ndaona pasina vanhu ndakadedza abba ndakandidaira akazondidaira munext door wawo mudhore white ndo akazondidaira akanditi vanhu vanogona vasipo ndangoya pasina vanhu ndo mapinduro akandita next door wacho ndikamuti kana vakauya muripo pamwe nine ndiri mumba nokuti inini kazhinji tinhani vanzotambira chipanzi kana vauya munoudza kuti mwana ndininaye kuti vasanyonetseka kutsvaga mwana ndibva ndatodzokera mumba ana kudzokera mumba ndabva ndatobuda panze ndatotamba ndiri panze ndichitoti ndikaona ndoita sendovaudza ndadzokera mumba pakabva pauya mwana wangu ane 2 years kuchikoro achibva kuchikoro ndibva ndatomuti endanoona kuti pamba balila varipo here kana kuti mailila varipo here zvikanzaa mama abva navanhu ndibva ndati alright saka mwana wangu akunogeza ibva aona balila vakagara panze apo saka ndatomuti ibva atoya chimhanyi zvikanzaa mama balila waita sei vadzoka ndikati chienda novaudza kuti mwana ndindinaye kuti vasazonyanya kutsvaga mwana shuwa mwana wangu musikana iye akadzokera noudza balila veye kuti mwana ndindinaye zvadaro abanomboita nguva mailila achibva wauya bva wati ndoda ndayazotora mwana ndakati ndikatomubata ibva wati ndikuda mwana ndikati mailila wangu uchitochema zvokudai watadza kufunga here kuti ndine mwana wako nemaitiro andaita se andaita makoti
akangoseka panguva yacho hana chaakataura. Ndakamuti makoti mwana wako ndinandinaye sora yako anazori uchachema pakusvika kudai nokuti mwana wako ndinandinaye. Ndafunga kuti uchatozviyeka kuti mwana wako ndindinaye. Zvadaro akabva atora mwana kana chaakataura. Mangwana achona pakabva pauya mbuya vake naiye Mai Lila vatanga kupopota vachituka. Ndakazoshamsika vakupinza nyaya yekuti imimi Mai Jonas makanofona kuna mwene vangu muchivaudza kuti ini ndikudana nemurume wenyu. Ndakati zvarini ini zvauri kutaura ndisikuite sei handisi kutozvinzwisisa. Ndofunga mbuya wacho wangu aripo ndo vakagara pa. Saka ndabva ndatozvishaira pazvo mbuya vakatanga kupopota ndikazama kuvaexplainera zvakaitika kuti mbuya zvamuri kutaura izvi zvekuti makupinza kuti zvakati inini mwana uyu ndinonoswera naye nguva zhinji mushure mekuti anouyiwa naye baba mai vanoenda kubasa na6 vachidzoka kana kuti kuma7 dzemanheru vanoenda makuseni vachidzoka manheru. Baba ndivanosarawo nemwana vanobva vauya naye kwachireya kwandinoshandira inini vauya naye kwachireya kuna mbuya variko mukomamai vavo ndianenge ari kwachireya kwete kuti amwene vake chaiwo amwene vake chaiwo vanenge vasipo panzvimbo. Anobva auya mwana usiwa kupi kwachireya uko. Saka tinongoswera naye mwana ende chingotamba naye 6 to 6 nguva zhinji pandinenge ndiri kumusika ndinenge ndine mwana. Mbuya yacho akada kubuda kuti varida kuenda nohodha kana kuti varida kuita sei Mai Lila vasipo Balila vasipo vanongouya kutosiya inini Mai Junior nditarisire ichi muzukuru wenyu ndorisara ndine muzukuru wangu yotoenda kwakuita sei kwavari kuenda. Saka zvadaro ndazo nezuro ndopakatanga kupopotwa kudidi kusvika pari zvinowo ndotongoteerera zviri kuita sezviri kutaurwa. Patomboya nemusangano vachida kunzwisisawo ndakangovaexplainerawo matoro handiziri ndakamutora nekuda kwangu asi mwana ndakatoita kudedzerwa nemunhu wepanext door kunzi mwana wenyu ari kuita sei ari kuchema vachiziva kuti inini namai ava tinodedzana Murora natete ndozvakangoitika kuti vazondidedzera mwana yeye. Indo matorero andakaita mwana ende kugara kwandakaita nemwana zvekutaura kunzi 6 to 10 and 10 to 6 dzikutaurwa idzi hadziziri nguva dzachona ende nguva dzandiri kutofungidzira kuti inini pavakazouya vachitsvaga mwana kwanga kwakuma1 vachibvunza mwana vatopedza basa vatopedza kusvaira vatopedza kuwacha kwanga vari kuma1 asi mwana ndamutora pane katime. Saka nemaitiro akaita inini akandibata akandibhuwa kuti Mai Lila anoswera sipo haana kana keya nemwana wake angamusiya mwana pamba amusiya mwana wacho haana kana kundiudza ini ndiri panext kuti ndasiya mwana ari kungochema ende ava mai vanhu vatototenda kuti vakakasika kuona mwana nokuti mwana anokambaira paangave pacho nepavari kutaura kuti wakamusiya papa different nokuti mwana anokambaira ndozvakaitika. Inini kutora kwandakaita mwana kusi kuti ndaida kuba mwana ndasingade kuba mwana ndinoswera naye deku kubaka ndakamutora kudhara asi kuti ndakatora mwana nekuda kumuchengetedza. Sambuti murume mukadzi ava vakamuka vakaenda kumvura vakasiya mwana wavo pachibage kuenda kuenda nekudzoka vakamusiya ari pachibage papa. Ini mwana inini handisi kuziva kuti vakaenda katru kana kuti kangani. Makazongodaidzwa ini ndakangozodedzwa kunzi mwana wemuroro wenyu akuita sei ari kuchema ende dai ndisina kana zvekuti ndingatarise zvekuti vari kuitei kana kuti vakudi. Inini ndanditori mumba mangu handisina kutomboenda kumusika zuva rachona iroro ndanditoriwo mumba mangu wakauya achindidedza ndo anonzi naye usha vari vanhu aiwa vachatisanangurwa Mai Eusha kuti mwana uyu akatomuona achichema ari muchibage umu. Handei mama panhau yekuzogesa mwana nekuchinja mwana uyu kumuchinja kwandakamuita nekumugezesa kwandakamuita mwana anga akatota handiti kwandakamutora anga akatotota achitochema anga akatozvitotera pachezvazvo ndo kumutora kwandakamuita ndisa ndakatonototi inini semwana ndinoswera naye dzimwe nguva ndinotomuchinja kana ndiri kwachireya inini akatotsotsa ndinotomuchinja inini personally ndinotomuchinja nokuti mwana ndinoswera naye saka zvekumugezesa nekumuchinja ndagara ndinozviita nguva zhinji. But muri vaviri nazoma pandataura naMai Lila vakutaura kuratidza kuti imi muri vaviri hamutonyatsokunzwanani mune pamunokwesherana so semaneighbors tatasa zvakare kune rumwe rudivi tete nemuroora ndozoti relationship yevanhu vaviri vavo yatete nemuroora
ndifunga kana namama ari pana pano kunondipupurira kuti ndiwe relationship inonetsa kubatanidza kana kuti kunzwanana kwevanhu vavo kunogona kuti netsei. Ndinoda kunzobva kwamuri mama kuti chaita kuti munyanye kukweshirana ndechekuti vari kuda nemurume wenyu here uye kana kuti pane dzimwewo nyaya dziri kunetsa pachivakidzani penyu. Inini pamwe pese apa handina kana chandikambozoti ndo zvaari kutaura kana ndo zvaari kufunga. Ini ndakatozoshamisika mushure mekuti auya nambuya vake akuti inini maizogara nemwana wangu muchizoti ndiri girlfriend yemurume wenyu makafonera amwene vangu muchivaudza kuti inini ndikuita sei ndikudana nevaJonas. Ndikati nyaya muri kutaura kai ndikutotanga kutoinzwawo papi apa handisi kumbozviziva ingava tinotongoseka tese tichingotaura tese pano wani ende nyaya dzichinodzawo kutaura dzichina handisi kuzinzwisisa kwakutaura zvemuna October pandakambotama mushure mekunetsana inini nemurume wangu tiri pamwe chete tanetsana nemurume wangu inini personally nemurume wangu takanetsana dzenyaya dzisine nemunhu mukati ndakabuda ndakaramwa takadzopedzana nemurume wangu tiri 2 saka ndakazonzwa ndonyaya akupinza yekuti makambotama sapa makatama makatamira inini makati ndikudana nemurume wenyu. Ndo pane nhau yakazotaura kuti pamakatama makatamira inini makafonera amwene wangu ndikati inini amwene wako namba dzaamwene wako handina ende zvakutaura kuti ndakafonera amwene wako ende amwene wako handina kana handiseke navo vandinoseka navo ndambuya wake amwene wake vakuru vasiri amai vemurume wake chaiwo vari kunzi vazouya vakaita zvavaita vari kunzi vauya vakanetsana here inini handisipo nandabudawo vari kunzi vauya vakanetsana saka ndazongosvikawo ndikaona paiswa mubhedha pamba pangu apa uripo pamba pangu apa vati sezvo ndiye mwana watinoita sei watinowadzana naye uye ndiye mwana watinotoonanawo naye plus ndewatinozivana naye kunoku regai tiisei chimubhedha pamba handizondomataura avaita sei avaita vachisa mubhedha pamba pangu ini ndandisipo ndatongozosvikawo ndichibva kwandandichibva zvandaona zvinhu zvakaita sei zvakadaro ndakatobvunzawo zvikwanisa zvaiswa nani naamwene naamai venyu. Makazvitarisa mama mukuona sekuti nyaya ichapera sei sevavakidzani apa munogarisana apa inini ndikuto izvezvi ndonyatsopererwa kuti rudo rwangu kwarazondisvitsa ende pese apa ndofunga kubva mwana ari muchechi akatomborwara mwana akaita yelo ndikatomudza kuti mwana kuti apore yelo anoda panze mwana akaguvhu rikanonoka kudonha achiri muchechi totaura zve ari muchechi ndaitosara naye ndotomuti mwana kuti adonhe guvhu ndiwa ndatomutorera zvimakoko zvemabhanana ndakanzwa zvichinzi kana mwana nokadonha guvhu anoshandisirwa zvimakoko zvemabhanana ngatimbozviedza ende shuwa ndo zvatikangoita mwana akangoita day 1 neguvhu ranga ratota sei varadonha pese apa taingoonana tete nemuroora tichingowirirana handinauziva kuti ndokwazvichasvika semasvikiro azvaita sei akwaita izvezvi nokuti munhu andaingoseka naye iye ndiaitondifungira zvandisiri nokuti kana pandaitongoti inini handiswere ndiri pamba ndinoswera ndiri kwachireya iye wacho naisingatoswere pamba iswera ari kubasa inini ndaikwanisa kuswera nemwana wake ndowandaikwanisa kuona murume ndiaigona kuswirwa mwana makuseni saka murume aibva auya naye kwachireya ndokwamaizongoona naye nemwana uyu. So mashoko enyu mama takatarisana nenawi mashoko enyu amungade kutaura muzuva ranhasi kune vamwe madzimai ari kusanganawo nedambudziko ramasangana ro muda kumachi kudii tozoti mukugarisana munogona kunetsana apo neapo apo neapo ndofunga nanzwawo saidhi renyu nanzwawo saidhi ramailira mashoko aminawo kune mamwe madzimaiwo ndekuti dikudii zvichida vanebhasi anogara tete nemuroora sekutaura kwamaita kuti aiwa taitojikidzana vati zvimwewo zvezvinhu zvinozoitika rudo rwangu ndofunga mashoko echimati rudo rwangu ndasingazoti ndokwaruchasvika ichokwadi inini chandinoda kupa kumadzimai akaita seni ndechekuti kunyangwe iwe pate zvako mwana wako waukazvara iwewe 9 months ndounofanira kuitira rudo uyezve usakwanise kuona mwana womwe munhu kumuitira rudo kana kuti angava wewe hama yako ipi chaiyo zvayo usatombomuitira rudo rwekuti unokwanisa kana kumuchinja kana ingava hembe chaiyo kana kumugezesa kana ukamona achienda munovira mugodhi zviri nani umusiye nokuti nyaya yacho nayoyoka inotozopedzera yawira kwauri wewe nokuti
matorero andakatoita mwanaka kana ude kunzi kampera akasvika kurodhi kana panopfuura mota nguva nenguva aigona kutsikwa kana nemota saka ndini kutora kwandakaita ndakatora ndichiti ndikuheupa ndo zvandingatopa kumadzimai kuti ngavachengetedze vana vavo vachengetedza vana vavo uyezve isu madzimai kunyangwe une mwana ari panext newe uchiseka nemunhu yeye ziya pekugumira uye ziyai masekero anoita munhu kuti anoseka zvakaita sei newe kana kuti anotaura newe zvakaita sei nokuti izvezvi ndava kutoona kutoti zinoirema nezvaitika izvezvizvi mai ava nokukura chaiva mukona wakagarapo mwana ndo andaitokwanisa kuti aiwa ndikatodinzomitotoonidzakutarapanoekuti mwana aingodya kwese kwese akadya akaita madhoti mwana wao ndiyo andaitirwa wacho ini nandisi kutaura nemama ndikutaura nandibvunza ndo andikupindura. Aiwa, tinotenda ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe vari kutsanangura maijuju asi zvisinei hazvo mwana wedunhu kana kuti mwana wemunhu wese ukaona mwana achikanganisa dzoreredzaiwo sevabereki ngatirambei tekesa maoko nemusoro pamwe chete tichibatsirana pane zvimwe zvinogona kunetsa pavana vedu zvichida mangwana ndijuju anogona kudawo rubatsiro rwemamwe madzimai vanogona kuti mai vacho vakati ngatisaitei rudo asi ndichingoda kumirirawo ipapo kuti aiwa papotseka kurwadziwa zvinotaurika nemadzimai ese mushure mekubatikana nezvinenge zvichiitikawo asi ngatiratidzei rudo kuvana vese zvisinei iko zvinoregai ndimbotaura nevamwe zvichida ndigogo zvichida inharaunda timbonzwawo magariro evanhu vaviri ava kuti utete nemuroora hwavo hwakamira sei uvakidzani hwavo hwakamira sei noda kuti kunzwa kuti mwana wake aisachengeta uyo wachi mwana wake aisachengeta mwana wemurume zvaizobuda zvakadai saka chimbonzwawo kune vamwe kuti chokwadi vanhu ava vanombogara sei magariro avo vari kuno kuStonebridge mama maita basi iko zvino vandagara navo ndivo gogo Suteni vanova muvakidzani wamailira pamwe chete namaijuju regai ndimbonzwa wabva kuna gogo nekuti ndiwo munhu mukuru wandaona muvakidzani vanogona kutitsanangurira magariro evana vadiki nekuti waziva kuti vakuru vanobva vati chinoonekwa nemunhu mukuru akagara pasi mwana mudiki haakwanise kuchiona regai tinzwe unhu hwevanhu vaviri ava kuti vakagarisana sei vari tete nemuroora uye kukweshirana kwavo sagogo tozoti vanombogadzirisa apo neapo kana zvichinge zvatadzika nevadiki gogo makadii ndiri pangu makadiniwo aiwa ndiri nani virisei kunoko aiwa ndizvozvi zvemunoona izvi naika manzi anogariswa matare funga kare mamusingagariswe matare akadai kaya isusu teikura takapangwazva takataurirwa teiziya zvetinoita nyaya yakaitika ngei kudai inini handitauri nawo nokwanisa kana kuite mwedzi kana mwedzi minga ndisina kana mboti yesi wairi vanavo ivava ava mailira vese namaijuju murume wacho wakauya zuro toti kuswera zuro kuswera zuro gogoi murume wacho handitoonani naye handitotauri naye murooro wangu wanga akaata padhoo svikai mati zvikazi ndaiti chiri pambosvikawo mwana here ndazwi ndimai Jonase bvunzai mbuya Suteni kuti mwana haana kumbosvika here murooro wangu wototi mbuya muri kuzwa here zviri kutaurwa ndikati ndiani zvikazi ngei panext door apa ashaye mwana ndikati saka ari kuye kotsvake mwana pano inini mwana wacho une mwedzi mingani zvikazi handina kubvunza kuti une mwedzi mingani saka ndo pakatange nyaya dzacho idzodzo dziuherere hwacho inini ndakazokweshena uyu maijuju kubva zuro nanhasi ndichimutaurira kuti iwo waizotaurire next door yako kuti endai mubvunze kwambuya Suteni kuti amboone mwana here iwo mwana ari mumba waizviitirei wanga uchiitire kuti kana mwana uyu akashaikwa zvozozi zvazi mbuya Suteni ndiwo akatora ndororohwa ngemacid nemacio ndoiroverwe nyaya yendisingazivi ini inogare mumba mwangu panze apa nekuti zuva rodai zvino zvindochibuda zvangu ndeirohwa ngemhepo ndeiita sei chiitiko ichi chakandirwadza kuti waide kundipe mhosva why iwe mwana kushaikwa
kubva na10 pamatepi pedu padhuza hapasi pekuti uyu mwana uyu haana shamwari muno. Unoende kumunin'ina wake zvekuti ungasvika utambe nhodo pamatepi apa zvekugara kumatepi kusvika mwana achema, kusvika mwana achema, kusvika mwana anongwa. Ko zvaita sei pese apa waiendawo nekumvura idzoke mwana wake akanyarara zvakambenge zvaita sei? Hatidi kupomedzerane mhosva kana kurovera umweni munhu chipi chiri pamusoro ngendaa yekuti unenge wafunge pfungwa dzakashata. To be honest, uyu une mhosva, maijuju une mhosva. Ndamuzwa zvangu eimbarikapo eitaura. Ungatora here mwanangu? Ungatora mwana wa munhu kubva na10 o'clock kusvika na6 o'clock 9 hours kaidzi. And uyu haangapengiwe kuti mwana wangu watorwa na10 o'clock. Harisi benzi. Mwana mudiki. Inherera. Asi haangapuwi mhosva yakadaro. Ipfungwa rudzii dzanga dzamupinda dzekuti kudai mwana wake anga asikazi kutaura iko kajuju aka kuti imi mairera mwana wanyu amuka. Mwana uyu waide kuendepo, wanga achide kuendepi? Which friendship kana chisahwira chacho chemazezuru nezvese chinotore mwana wa munhu for 9 hours? Mai yacho waona wakabate mwana wakuvhare curtain. What about? What is it? Inini se ex police ndakaona paine mhosva. Ndakaona paine mhosva hombe. Hatina kuitatamudza asi takataure chokwadi. Anditi kana pa 30 minutes chaidzo mwana wa munhu unenge wakutotya kuti mwana uyu unokwanisa kusvika kumba kwake akukosora, saka kunozozwi chini kana kutsva kana kuzotoite dambudziko kumba kwake. Totenderera futi inana dzawei seri kwenyaya. Ko amwene mwana uyu aone power yekuti atute zviro echiende koise paJonas, nekuti haasi first wife yaJonas, haasi second wife yaJonas, haasi third wife, haasi chii. Utori kumuswe uri kure. Murume musaseka, murume wacho atoizinya. Murume wa maijuju, murume wa maya aiziba nyaya iyi. Saka ndozveningataura, ngatidzidze muraini kugara namwe zvakanaka. Kana mukaburana kasikai kuregererana. Ngendaa yekuti wakanga ataura kuti iwewe waputsa imba yangu, wadanana nemurume wangu, wanga akufikise mwana uyu kumutorere mwana wake ngendaa yaJonas. Ndabvunza kuti iye Jonas wacho wakamboita sei? Jonas uyu panoti pagara Zimbabwe pakaende loja remukadzi une murume wake unobva azwa wanyengwa ndiJonas. Hakusi kutanga wanyengwa ndiJonas. Saka hapachaiti maroja, akapanofana kuite roja arume ega ega. Hapafaniri kuti paite munhu unolojapo une mukadzi une murume. Zvinotitambudza. And munhu usikaasosieteki naye ndicho ndabhunyira zvaanenge afunga ndio zvaanoita. Unenge akutofamba wakutotinhira wakutodai. Tangati na chairman na vice wao aigwe echitaura apa kuti kana tazoinvestigata nyaya iyi tikaibata mumaoko mwedu kuti ji vanofanira kuenda mai ava ngoti tichabirwe ana ndiwo vachatora vana. Sekutora ikoko kwanoti ndiri kutamba mwana uyo osvika ofa ari mumba mwavo anokandire mugodi atoite losi. Mwana mudoko, to be honest, 2000 kana 2001 kana 2 I don't care, I don't know. Asi ari mukadzi mukuru. Zviito zvakashata, chiito chakaipa chaakaita kutaure chokwadi kana kundivenga kana kundiita sei hazvina value. Ngoti zviro kwazvo une mhosva mwana uyu. Vana vesocial media uyu une mhosva mwana uyu. Musatamba nge 9 hours mani. 9 hours
kudai anga ari iye wakatorerwe mwana wake for 9 hours ingadai nyika inese chitinhira iyi nama yacho ingadai atouya izvozvizvi saka akushora mbuya yaichitaura ngendaa yekuti ndimbuya iyo vasikana hazvina kunaka ndozvendoda kuti nditsigire ndozoende koti inini kuvakadzi takadai ngatichengetedze ana edu handisi kutaura kuti mwana uyu wakatadza kuchengete mwana wake kwete kusiyirana kwake mwana wake nemurume wake ngezvawo baba unoona akabereka mwana wavo mukadzi aende kubasa inyaya dzawo dzemumba mwavo dzekuti anochengetera nemwana wavo akatenderana ega kuti mukadzi aende kubasa hazvinei nesu asi ngatione especially broko rineri mabroko edu anaya chengetai vana mai Jonas vanotora handisi kuhumana handisi kupenga asi ndiri kutaura chokwadi pamberi paMwari nanzwa gogo muchiti madzimai maviri ava muyanani nawo nemhaka yei ini ndinoweya mwana wangu ukati kwati naanaye unopesera ubvundure makuhwa ngokuti uchatanga kutaura nyaya dzake iwe wopingure nyaya dziya yatanya saka zvingaanani neuchembere hwangu ndigare pamba pangu kana vese ava ihelo mwakadini handiendi kumba kwemunhu kana ndaenda pamba pemunhu pane chindatofambirapo chakakosha ndodzoke kumba kwangu kuavoide kutaura aiwa tinotenda gogo ndizikana mune mashoko ekuudzawo vasukuru venyu ava zvichida vana venyu nedzwa makore acho vanogona kuti kavatarisa vanogona kuita vasukuru venyu mashoko aminawo tikatarisa magarisirano avari kuita nemi munhu mukuru toona munhu mukuru ati vana ava ndikwanise kugara navo mashoko enyu ekurudziro aminawo kana kuti ekuvaumba zvichida nhasi vanogona kubva vatorifoma vachinja mangwana muntoona kuti gogo mamuka sei zvichida sekutaura kwamaita kuti tane nguva tisingamurisani mashoko aminawo ekuvaumba ndekuti kudii vanava zvichida kutoshayawo zivo gogo tinge tisina kuwanawo anotiti pano zvichida mukatotipa isusu zidziva yacho mangwana tinogona kuchinja kuva vanhu vari nani masoko endinawo kuvana ma2K ava ndiri kuti inini regai kuzviti tiri ma2K kuzvirove zvifuwa kudai zvininipisei hatina kutanga ngekuchembera zvitaita izvi tanga titori vasikana mhandara dzaipisa ndinorangarira inini ndiri pajopa ndaishandire kutrafiki tiri pajopa vanhu vaindiona ndiripo vane motikari zvikorokoro zvavo nei aibva aziya kuti chikwanda uri pano saka zvaari pano which means kusungwa kuri nani saka ane mhaka yekuti inini ndaishanda nevanhu zvakanaka ndai ndisingati ndipei mari zvazvisiyo zvekuti kwai kunodiwe mari chimare chayo mazuva ano izvi asi kuti ndaitaura kuti zviziyei kuti munoziva nani musade kuzonditi ndakashata darikai zvenyu asi zviziyei communication yakanaka saka ndiri kuti kuma2000 wese hake uri panowo wa2000 musaita zviro zvinozokudaidzirai dambudziko kudaisa nhasi uno hazvina kunaka zvetagarira pano izvi zvinonyadza saka zvibatei henyu kuitire kuti ngekuti nguva yapera hama dzangu Jesu wakuuya masvikirwa mwakagarire kutore mwana wemunhu kude kuende kumadhiri musadaro imimi mai uyu waenda pari uyu musikana nemimi motowirirana murume wacho ndiye uyu dambudziko raita wanga asikasvikika wakatombopenga uyu mwana eichema kuti anoroya handizivi kuda wanga ataurirwa ngaya kuda akandibata mumba mwawo ndeiroya handizivi ndio u2K nemadhiragi ndatonawo chanzi yekutoreketawo pachiro ichi madhiragisi aurayi nyika ino saka zvetiri kutaurawo kudai chichemo chetochema kwenemwe vesocial media hatizivi kuti tingaita sei kuti vana vanoite zvemadhiragisi aende kwamai munangagwa kuya korima ndokurudziro yangu yeningataura madzimai dananai naarume enyu madzimai teererai varume venyu varume dananai naakadzi enyu isu ndozvetaita isusu
taidanana narume edu kudanana kudai kusheya zvinenge zvaita haiwa kundopepereka inga pepa zvinoite mwana unopeperekawo kupepereka chaiko asi kana ukakumbire mavhege unokupa zvake zvikanga zvanyasa kuti zvakwidza kudai zveBeatrice pawoyo zvatotanga saka nhasi mai Junior ndakubatai ndindamubata ndoda kukuudzisai chaizvo izvo kana pane zvemunofungire kuti mungandiita itai zvenyu but handifungi kuti munohanira itai zvenyu itai asi honai pezvakulendesai nhasi kuti musikazivi kuti kulenda chii pezvakusvikisai munoziva kuti zvapera here izvi zvauye muchini zvataura uyu ndiani vaisi wenyu baba igwe mwazwa here zvataura kuti tikazwa umboo hwenyaya yenyu kana hwakanaka it's okay asi kana hwakarereka mwakubuda muno musitondiri hamuzotenderwi futi kwanga muri muno iwoningi yakaita sei yevanhu vakadzidza munonge memusangano ngatigarisane zvakanaka ngatiwirirane ngatidanane ndatenda hangu tinotenda gogo iko zvino vandagara navo ndivo muvakidzani ataurwa namai Juju kuti ndivo vakauya vakandiudza kuti mwana uyo ari pachibage yamutorewo mwana uyo hanzvadzi yenyu mugare naye mumba vabereki vangoenda kumvura mwana vakamusiya achichema. Mama makadi ndiri pangu makadiyo aiwa ini ndiri nani ndanzonzi makazoona henyu lira kuti yowe kozva mwana zvaachakambaira akasvika main road akadzikwa mukazonoudzawo vatete kuti torewo mwana penyu pamakapinda ndepaipapo pangu pandakapinda ndepekuti ndaivhara dhore patoilet rangu chida kubuda saka ndakaona mwana uyu achikambaira achichema saka zvaichema ndakabva ndaziva kuti amai ava naamai ava vanetana ana makoti ndibva ndashedza amai ava vairidza redhiyo vachitamba ndibva ndavati mai Jonasi bva vadaira ndibva ndati honai mwana wamakoti wenyu ari kukambaira achichema nofunga amai vacho chi avapa saka vakabva vatega ndidzime redhiyo mumba mavo bva vadzima redhiyo bva vanotora mwana ini bva ndangobuda bva ndaenda saka zvakazoitika kumashure handizivi nokuti ndakangoperewo ipapo pandakaona mwana ene ndiwo mazira munotongoita vachigarisana tete nemuroora ndo zvandoona vachiita ava vanomboenda kubva kwava ava vachitamba vese zvokuti vanongoitana achi ana makoti kuti omonedzanawo kweipapapa zvatozonishambisa ndechekuti ndazoona nhau dzasvika kumapurisa gogo vauya saka ndaitongoti satete nemuroora nekuti hakuna anokwanisa kutora mwana nekuti ava ndo atete vacho ndo zvandoziva aiwa tinotenda mama maita basa nekuti paudivi renyu ndopatachida kuti pajekesewo ipapo kuti vanoonozoti aiwa mai Juju vakangotora mwana vega vasina kuratidzwawo nemumwe munhu kuti aiwa mwana ari kuita sei ari kuchema aiwa vaitotamba redhiyo mumba mavo ndopandakavashedza ndichovhara dhoo kuti ndibude kuchiona mwana achichema aiwa tinotenda mama maita basa totenda ndagara nagogo vamai Lora sekuziva kwenyu gogo vanovaziva havagare kuno vatobvawo kuWhite House kuti regai ndinonzwawo nhau yaitika kumuzukuru wangu ndimbonzwawo kuti zvakafamba sei kuti nhasi uno ndizodaidzwa kunzi muzukuru wangu ndamushaya ndifunga manzwa mai Lora vachiti aiwa ndiye mwana wangu wekutanga ambuya nevazukuru muziya bhondi yacho akati yowe zvondotosara ndisina muzukuru regai ndinonzwa panzvimbo kuti zvakanyatsofamba sei kuti muzukuru wangu ashaike gogo makadi tiri pedu akadiwa mama aiwa ndiri nani kuri sei kuWhite House White House kuti naika matouya kane usiku takatorara tichichema mwana achichemewa achinzi ashekwa takatozozvinzwa makuseni kuti mwana awanikwa saka usiku hwese makamonzwa kuti mwana tamusha vakatorara vachichema kuti mwana anzi ashaikwa ndiedze foni yamai vacho yanga yadzima havana ainditaura kusvika kune vana vari kuSouth Africa ndo vakanditi mhai mukai muendi makuseniseni ndibva ndati rega nditange kubata mwana uyu ndikati koiwe chii hanzi mwana awanikwa zvikanzi mwana awanikwa ndikati maenda kumapurisa here zvikanzi kumapurisa handina kuenda ndikati ndouya kotinde kumapurisa zvikanzi aiwa orit chirega nditange ndaudza murume wangu uyo kumuruka murume kaikari papa audza murume akati
ini ndokurwadziwa kuti nyaya yakaita sekuti mwana ashayikwa yongonzi ngatichigarei mumba mwana patara tichichema kwakusvika kuno ndobva ndaona ari kumunin'ina wakewo ndobva nditaurira nyaya tisataenda kumapurisa ndakafunga kuti seni ndaa munhu mukuru nyangu achiti tikawakaona nyama dzedu dzakaunyana vafunga kuti toroyi hatiroyi ndakati ndonotaura nemwana wangu ndinzwe kuti chii chafamba apa ndini ndakabva nemwana wangu uko ndikasvika naye apa ndikabvunza mai ava mhinduro dzavo dzakandiratidza kuti avanga vasina rudo vakakwanisa kunyadzisira pane vana vadiki vakadaiso kuti mwana waye ndine zera naye wavanga vatorera mwana vachinyadzisira mumashure mekuti ivo vanga vachiti futi muzukuru wangu ari kuda murume wavo vakasumudza shoko iro vakanesa kuna naamwina vavo mundiregerere vana vangu imba yemwana wangu yaputswa namai ava izvozvi murume wacho wekudzoka kuperekedzwa namai ake vatotota zvinhu mumba memuroora umo kuti vachisa mubhedha kwouyu vachiti haufaniri kugara nemwana uyu imba yatoputsika sakanzi mubhedha mai lora vachanorora kwamai juju havana ushamwari hwavo hanzi ini namai juju uyu mwana wangu wekuti zvese tinotaurirana naamwe nacho handiti uyo murume wacho tazobva pano tikatoenda kupolisi tatosvikotukwa nepolisi kuti takati 24 hours dzapera uyai pano hamuna kuuya chii chikonzero chakasaka musauyi tikatotukwa uyu ava vazodaidzwa kupolisi tavakuda kuti dhoketi richinyorwa kudaiso ini ndangobvunza ava kuti nai mwanangu uri kutaura kuti mwana uyu akasiya mwana kusvika pawakatora mwana haana kumbobvunza mwana kubva zuva paakazomupa mwana here svika nemapurisa budai muno budai chiendai ava ndomva vatobuda kwakutodi kwakutoya kuno tasara tikagara nemwana wangu kudai mai vemurume uyu vauya nechishoti chakadai vandishura vamwene vemwana uyu vandishura vakati ivo ndakutotora zvinhu kumba kwemwana wenyu ende shuwa vauya kutora vakapika vese vemusangano varipo vakati munonofa mbuya imi iye mwana wenyu mutorei toda kuona kuti anonogara nemi here saka ini handichisina chokwadi mwana wangu kuti vanhu ava ushamwari hwavo hwakanga huri hwekuti vakatora mwana wayo vachida kuvigisa kana kuti vanga vachida kuitei nemwana wayo handichazvizivi idzimba dzinoparara asi hadziparari nenzira yandaona ende chii chinoita kuti iwewe uite rudo rwekubvisa mwana wemvana madziwa iwe usingaifunzwanani nayo haunzwanani nemvana iwe wakuitora kuibvisa madziwa zvabvepi ari kuti ndowirirana naye muzukuru wangu ari kuti hatiwirirani saka tinozviwana papi vanowirirana navo vataura vana vamwene vemurume wake nemurume wake wacho anonzwanana namai vake asvika pakundituka iye anova muzukuru akatora mwana wangu vana ava ndakavapinda uyo mwana wamuri kuona munin'ina rapo akasiyiwa namai ake zamu rakadai so mai kwakungofa vakadaro aine 3 months ndini ndakarera bhezai akasiyiwa kari kamwana ndini ndakarera nekuenda nekuboarding mwana akaita 8 subject dzainadzo akatadzwa nekako kamwana ako akapa mimba nhasi akuti mwana abiwa neshamwari dzake idzi akuti nyararai futi saka upenyu hwemwazukuru wangu huchazova sei akatora hembe dzemwana wake akapfekedza mwana womuzukuru wangu akatora mvura akagezesa iyo inyanga dziri kufamba handizizoti mwana wangu achaita sei muri kuzviziva vana ndokujeniswa satanism mwanangu handiti ndaona mwana akukambaira yamuka ndichaita sei vanhu mambounganidzwa kudai haana kuba mwana aonekwa akauraya manenge ewekunema ari papa akaurayiwa aine mwana mumba aive ei ndiri kuda kupanzwa ipapa kuti uite ushamwari hwekubvisa mwana wemvana madziwa iwe usingawirirani nayo chiko ushamwari hwacho ndanzwa achitaura pakuti madzimai musakunhingirike tiri kutononga vevana vevanhu uko tichitorera hapana kana dambudziko amai vanondiziva ndine chipo chekugashira vana ndine matsamba so ndotogashira vana ndichitochengeta asi handakaona rudo rwakaita sezvawakaita iwe
kubva na10 kusvika nyange dai uriwe wangada kupfidzisa shamwari yako dai akabva ake na 10 11 akati aiwa mai mwana wenyu ndingaite musekerera handiti saka aimuisa zamu rake mwana aimuiswa zamu haana porridge haana chi izvozvi mwana yaswera haana kudya neni kubva nezuva ndachandadya pamusaka pemukadzi mishonga yavo iri kuvhara kwese mandati mapurisa ati dzinga tazoti tadzokera zvone mwana wangu mukomana kwakuzonopiwa kunzi chindai kwaboka asi iye apinda oita dzingwa kunzi budai saka ndo mishonga yashandisa mwana wangu muchaona mwana wangu kumapotatoes ari kutengesa ane shopu yakadai nemwana wangu kukutaura chokwadi vanhu chaimeni pamusoro echaimeni vari munhu sunurai pamusoro mumbongorora maya muri kuzvinzwa hazvinei kuti mwana wangu arambwa ndamutora muno iye murume iyeyo angadedzere mwana wangu kwachireye kuti uya ndikurambire kuno kune hama dzangu ndasaidzirwa mama nehama dzemurume namai vake nyange wangu asingadi mwana wangu vangadai vauya zvakanaka saka paine dhiri Betha uyo hazivani neuyu zvaari kuti makoti tete Betha haana kana ukama naye uyu haana kana rudzi naye hamene nemurume wacho ende ukama hwemuno maharara handi hutori kuti afanika unonzomba mamai angu waazobudisa nhasi Betha ane mwana nezuva waimuti ari kuvata nemurume wako mwana wemurume wake chai ndiye aipiwa sadza achivata munoma achimuramba nhasi waBetha womuda sisi dzake ndedzeiko ndamubvunza kana akashanu vese madzimai anzvisa ndikuda medzimhinduro kuti chii chaita kuti ubvise mwana wamadziwa wemvana wobvisa mwana madziwa wemvana yawo usingadi mwana uyu vasikana chengetedzai vana venyu panzvimbo ino uyo aramba mwana wangu ndauya kuvabereki vake ndoenda nemwana wangu pamwe ndezvekwanguwo zvati mwana asatsakatikewo asi mukashaya kuti vanhu vanobata zvakanaka munongotsvaga mwana mukamushaya muno ndokutaura kwandiri kuita kana utiinde kumapurisa mishonga yavo iri kuramba kuti nyaya igashirwe zvinosemi mauya ndimi munobatsira nyika ino hatizi kuti munozvionawo sei kuti nyaya ingonyararwa kudai mwana akapedza zuva rese asingamwi kusvikira mheno zviri kundirwadza mwana zviri kundirwadza chinondirwadza ndechekuti kana iri hanzvadzi yavo homba mavo kana kuti ndo mubhazi kana ndo pai ngavairaira arege kuti nherera ashungurudze nherera ngaarege kushungurudza nherera shamwari yenyu vamai vavavakawo hakuna munhu anogona kuda kurorerwa mwana wake nekuti hausati wadeedzera hausati wadi ndimbuya chete unoya kuzomira kukurura hembe pana mbuya vemunhu ndatenda hangu aiwa tinotenda gogo ndofunga manzwa uchapupu wa gogo unosiririsa unorwadza unoshungurudza zvakare sekunzwa kwamaita kuti mama mai Lora vakakura vachengetwa nagogo zvisinei nekutsakatika kana kuti kushaya kwakaita mama ndo vakasara vari amai tine chikumbiro chekuti daiwo vabereki tagona kuremekedza vatinenge tichiti amai vemumwe munhu panguva iyoyo zvichida nyaya dzinogona kubatika zvakanaka ndofunga manzwa kuti even tikaenda mapurisa nyaya yacho haisati yabatwa zvakanaka tichanzwawo kuti ko nyaya yacho sei vasina kukwanisa kugamuchira sezvo pataronza aiwa mwana akazowanika asiwo kuzongonochekesa kuti aiwa mwana uyo wataitsvaga takamuwana ko sei maprocesses iwayo asati aitwa tichinzwawo kupendera kwachairman muridzi wenzvimbo tichinzwa kubva kwavari kuti nyaya dzese idzi kwadziri kuitika kunongedzerana kuri kuitwa nezvose zviri kuitika sachairman vatiwo kudii kuvanhu kuhama nekuti tikuona kupesana kwaitika mukati mehama gogomaita basi iko zvino sekutaura kwandaita tanzwa uchapupu kubva kuhama tanzwa uchapupu kubva kuvavakidzani kubva kuvaviri mai Junior namai Lora tichinyatsonzwisisa pashaike panoita sepataurwa makuhwa nekuti mumwe anenge asipo asi manzwa maboth parties achitsanangurawo mativi avo iko zvinotatiwa hatinge ndisina kunzwa utungamiri wenzvimbo kubva kuna chairman kuti nyaya iyi yasvika kwavari vakainzwa here musi waitika nyaya kana kuti yakatozosvikawo nepamafoni pamadande mutande vatomborarawo nyaya iyi vasina kuinzwa chairman makadii ndiri pangu makadii aiwa ndiri nani kuri sei kuno ku south kunonzi
ku Stone Ridge, yes. Harare South. Kwakanaka chose. Naika. Ndifuna taunganidzwa pano ni muri yenyu chairman. Tikati ayi warigati munzwawo chapupu wawo asi tozonzwa obva kuna chairman kuti nhau iyi yakasvika sei munzeve dzenyu. Nhau yasvika nhasi. Yakaitika nezuro. Iri kunzi marumwezuro. Marumwezuro, yes. Nemande. 2 days dzese chairman asina kuziviswa. Hatina chatakanga taziva. Saka nhau zvayaita yasvika nhasi tori pamusangano wedu wedistrict level. Saka pasvika nhau iyi tatoita yekutonzwa manzwiro ataiita engeri yekunzi mwana akabiwa na10 akazowanikwa kuma6 manheru. Saka zvatotivhundutsawo isusu ndobva tauya panapa seutungamiri. Chair Homani, youth chair, security na vice chair wedistrict. Tauya panapa tasingowana pana amai vengu vachinzi ndo vakaba mwana. Amai vacho tazotaura navo asi taedza kutsvaga amai vengu vachinzi ndivo vane mwana akabiwa. Foni dzavo dzenge dzisingaite tikaedza kufonera gogo vacho vabva mukutaura mai manje vengu vachikata foni. Zvakuti toda kuti titongonzwawo tiri panzvimbo takaungana tione kuti tinoburitsa ansa inoti kudii. Saka patanzwa kuti nyaya yakaenda kupolisi tati isusu hatigone kutoronora nyaya kubva kupolisi tichiidzorera kumashure. Inyaya yefoni angadai takatanga takainzwa mumusha totaura mumusha then topa go ahead yezvazvinenge zvichiita nemafambiro akunodi akunoenda nyaya. Saka nyaya yacho tazenge tambofanira taurawo hedu tichingoita madiscussions zvekutoti district rese vazhinji vengu vatouya vakatosvika panzvimbo nekuti shoko ringi rauya nderekunzi amai ava vakaba mwana. Saka vanhu vaungana tazenge patanzwa nyaya tazenge tangotaranga tichidzokerei nyaya yekuti ava vakatora mwana vachitsvaga kuda kufikisa mumwe wavo because tsananguro dzavo dzengu vachitaura ndidzodzo dzekuti inini ndakazoti mwana ndinaye uyezve amai andakatombotaura navo ndakabata mwana ndiri pawindo. Saka nyaya yamira yakadaro saizvozvo tazobva panapa isusu tine nyaya yekuti tendiri kuti amai vakabirwa mwana kana vachinge vadzoka ava amai ava vanofanira kutitsvaga isusu toyananisana zvokungoti tingonzwa both sides asi nyaya inenge isiri yedu nekuti nyaya yachi yakupolisi. Nekuti kazhinji mutemo unoti nyaya kana chinge yaitika munoudza utungamiri hwemumusha. Mukaudza utungamiri hwemumusha iwo unoitawo movhi yaunoita wakupai go ahead yekwamunodi yekwamunosvika. Medu munome makanaka pakuti nyaya zhinji dzinoitika mune mapoka arimo, mune veofeya, mune vegoo, mune vepadare, mune vemusasa. Vazhinji iva vanoyananisa dzimwe nyaya dzichitopera dzisina kwadzaenda. Saka nyaya yenge iripo matende yekuti zvese izvo zvazvinambogona zvaitika nekuti vanhu vari kuzotora kuti vanhu vakaitirwa zvevana vadiki. Asi mutemo vanofanira kunge vachiziva kuti mukaita nyaya munofanira kuona utungamiri kana kuri kumusha chaiko nyaya inotanga kuenda kuna sabhuku. Sabhuku tashaya mwana mumusha but iva havana kugona kuita nyaya dzipi kuita nyaya idzodzo. Saka ndiri kungoti nini pane zvataurwa zvese zviri panapa handina hangu zvizhinji zvandinogona kuti nditaura asi kuti chiitiko ichocho chinongokadzisa vazhinji kuti nguva yakagara mwana asina amai vake ndo iripo but amai ava vari kutaura kuti nguva zhinji vanoswera nemwana kwachireya kuna ambuya vacho vari kunzi vazoya pano vachipopota. Saka tinongoona kuti mwana anogona kunge inga akangovajaira nekuti mwana agone kugara nemunhu waasingazivi asingatochemi. Saka tiri kutarisira isusu kuti chiitiko ichi chakadzisa zvizhinji mumusha uyezve vanhu vazhinji vakufanira kunge vachigara vachitaura kana kwatatomboita patataura nyaya tatoudza vanhu vari pamusangano kuti chengetedzai mwana wenyu. Munhu aufanira kuita 20 minutes usingatoziva kuti mwana wako ari kupi. Izvozvo ndo zvanendiri kuda kuti ndingotaura pane zvese zvataurwa panapa. Handina hangu chekutapudza kana kuwedzera asi kuti totongotendawo nekuuya kwamaita nenyaya dzenyu nekuti handatombobvunzawo. Isusu hatina chatendi chitoziva tatozongonzwa takutoda foni kuti tifonere vari kunzi vaburitsa mubhedha mumba umwe vachisapa next kuti titaure navo zvikanzi foni yacho yaenda kunotambira vemedia. Saka maona tatoti pamasvika tatombotanga tasangana kuti tinzwa kuti zvakamira sei uyezve munozvifambisa sei pabasa renyu zvakuti tatozongonzwisisa kuti ndo zvazviri zvakuti adai pasina izvozvo pamwe adai tisina kutomboramba takagara pano tatoenda. Asi vanhu vakabirwa mwana vaifanira kunge vachigara vataura kwese kana ndotoda kutoudza vanhu vese mukaona maita chinhu chamune maita udzai utungamiri huri munzvimbo unogona kukubatsirai nekuti sofa tine vana vazhinji vanorasika. Vanhu vanouya kumaoko ikuku kwedzimba kwedu isusu seutungamiri totokanda mumagurupu tashaya mwana akadai mwana anowanika vashoma vana vabva vashayikwa zvamuchose munomu nekuti nyaya inenge yakasika kudi kutenderera. Saka ndiri kungoti pavana ivava vane nyaya dzaitika kana kuvanhu vazhinji kana mukazogara paupenyu munofanira kuziva kuti ukaona dambudziko rawaita kasika kuudza utungamiri usati wafonera munhu ari kumhiri kwemakungu. Hani murikuona kuti nyaya iyi yakatotanga yatoenda kune vari kunze kwenyika isusu kuno kuti siri kutoziva kuti ndo zvazviri. Nyaya yakaitika mande makuseni isusu tainzwa nhasi chitatu kumapasti 9.
handi muri kuona saka kureva kuti kazhinji havatonzwisisi kana kuziva kana kuti hatizivi kuti udofu here asi ini ndine ndichingoti pakugara paupenyu pakurarama munhu kana une nyaya yaunenge waona yakunetsa taurira next door wako wopiwawo mazano woenda kwaunoenda kana munhu akatoita dambudziko rakakura sei saizvozvo idambudziko guru rekuti mwana wakashaya mwana but ndinoda kudzokera kunaivo vabereki vemwana ivo pavakashaya mwana handiti vakatomboita washini vakatosuka mapureti vachitotsvaka kureva kuti vekenge vasina kuti takeya nemwana wavo panguva yacho because ukaona uchitoita 3 hours usati wabvunza kuti mwana wangu ari kupi unotadza kubvunza kana nebha yako kutotanga watombobvunza but vakazobvunza paapaya mushure mekunge vatombopedza mabasa ese because varotsanangura kuti vapaka wacho vakatosuka mapureti vakaita muvhura vataka zvinotoratidza kuti vakatobika vakatodya handiti usingatoziva kuti mwana wangu ari kupi